mari kuchikoro. Tinga chikafu muno kudya. Munoti makandira kuenda basa. Ndiri zvekudi kwenini. Chero undipunise. Chero undipunise ine. Akomana. Ndino kudaidzaishe uyaine pano. Ndino kudaidzaishe uyaine pano. Maswera here. Pakuriseko kubasa. Ewe. Gare zvakanaka ndichimwe. Izvo kuchiko. Ndirisungoenchera pamakumbo wandi mazuva ese. Gare zvakanaka iteso ndise musoro wangu. Naye michita kadaro. Usadaka nichi ndikutakurisana noona kuti dzokana ndichitodare. Izvo. Kumaita sei kwakatinombosambidzana wani zvaita sei konaiba mwana. Kumasamwiko. Mari yangu yese. Mari yaita sei? Mari yaita sei? Ndati mari yaita sei? Mari yaita sei? Mina kanidza. Panofiwa nhasi. Handiri zvokutaura. Mari yakasika. Imi itai serious mazvinzwa. Handiri zvokudedzerwa mukuzvinzwa. Handiri zvokudedzerwa. Ndinopedza imoya mukati momo. What are you saying? Mari yanasika kuita marasikiro chui? Pei yese aisei kuti nhasi mwedzi wapera. Hamuna kana sendi. Usanditonyasa kutogaya kuti kusei. Hau inzwai. Inzwai mubarudo. Mubarudo handiri zvokunyeberwa. Handiri zvokunyeberwa mamunhu. Chitondiudza henyu kwamaisa mari. Kanini ndotonyasa kushaya kuti handidi zvokutaura. Zvafamba sei? Munondiziva. Munondiziva. Ona. Kubasa ndatopuwa zvakanaka nayo. Handinayo mari. Saka pandapinda ndazozvipinda pane manene ndine pandapinda neshamwari yangu. Ndiudze chokwadi. Ndiudze chokwadi zvamaita nemari. Ndati ndiudzei zvamaita nemari. Handidi zvokutaura. Handidi zvokutaura. Vakomana iwo. Kana mune wamapa mari iyoyo ndiudzei. Ndonomuendera pagedhi pake ndomudonhera. Handina wandapa. Babarudo. Kana musakwa mevhisi. Taurai kwamaisa mari. Taurai kwamaisa mari. Ndinomuendera. Nhasi ndinomuendera. Handidi zvokutaura ndokuudzai. Iwe. Ndokuudzai munondiziva. Ndati maisa kupi mari? Asisi, munyama here. Barudo. Muzoti vana vaschool fees vari kuvhura izvezvi vari kuda mari. Imhepo here. Munoziva kuti pachikoro matobhedhera mwedzi wamwedzi vada mari yechikoro. Vana vodzingwa kugara pana pamba tikuita sei? Chikafu chaicho tapedza kubika ubve kupedzisira. Ndozvekuti ndine. Ndizvokutaura ndati kutaura kwamaisa mari. Ndozvitonetsa mari. Handizvokutaura. Taurai kwamaisa mari. Rendi chaiyo inodiwa munomuziva muridzi wemba inoyi. Munomuziva ivi. Pakatoshata. Handidi kuzwa pakatoshata. Ndati iri kupi mari. Iri kupi mari wabarudo. Muita zvamafanizire neni handiti. Unzwa iwe. Ndonyasa kunzwa kuti mweya wangu unogona kuita seunopera kudai so. Barudo ndati mari iripi. Mari iripi. Ndati mari iripi babarudo. Hazvishandi izvi panguva ineyi. Babarudo ndati mari iripi. Ndiudza nda. Handisina zvokutaura. One, ndati mari iripi babarudo. Iwe. Musaita mabva majokiseni mazvinzwa. Musaita majokiseni mazvinzwa. Tapinza. Ndati mari iripi. Tsimira kandinonedzere. Taurai. Mafambiro zvaita. Ndiri kuda kuzwa kune mari izvezvi nhasi. Saka ndatopuwa mari zvakanaka namurungu. Ndini uyu nefriend yangu vandipekedzawo kumakombiyuta. Kumakombiyuta kunoitei? Mama muchinoitei? Munosingoti mukapedza kubasa makutoya kumba. Nhasi zvazoenda kumakombiyuta kunoitei? Musi wepei munozoti mari ine minyedzo kufamba nayo babarudo. Handisirini. Ndiani? Ndandichipekedza shamwari yangu ikoko. Semazuva ese. Handiti mbotaura hangu but semazuva ese taenda neikoko. Tasvika kumakombiyuta kuya. Iye ane zvaita makombiyuta imumu. Abva awina mari angoti chindege chandipa mari. Hau. Because iye aisa almost 600. Ndichiona ndakatadza kudai so. Atenga voucher rake pepe. Indikatari gandite sei. Ganditura yewo. Saka ndaisa iri 200. Padasa 200. Ndatamba yabva yaenda. Ndikati kana ndinotoizvo iyabva handinyengera zvanzi kuti idzoke isa ya 300. Saka ndaisa 300 pepe kudai so. Handina kutamba kuenda kure. Kungobaya kudai. Kuti ndakabvunza kuti ko asi kuchatambika nezvanzi yatorowa.
Saka munoti pay yes $500. $500 yamunotambira vavarudo. Maisa isi pakandege. Munoisa kuti mune vana imi moisha $500 pakandege. Ndandatiwoka inogona kuwedzera inouya yawanda. Saka tichaita sei? Tichaita boss lendo dari kuda mari yake. Mwana mari akuda mari kuchikoro. Tinga chikafu muno kudya. Munoti makandiradza kuenda basa. Makati ndisaende kubasa ndigare pamba housewife handina mukadzi anoshanda. Saka tichaita sei? atori mawani. Munopedza simba munozviziva. Munopedza simba saka todini waindini baba vemba mhuri dzinoba kuda mari vana vakuda mari kuchikoro tida chikafu munomba toita sei? Vana mai chache munozoti vakamira izvizvi kuti mwedzi uchipera vanenge vachida shuga vodyei? Indo mhepo chaiyo. Musanyebere mhepo mazvinzwaka. Kana mukunondinyebera izvi zvekandege izvi mukundinyebera chete. Asi ndakambobheta but ndikufila kuti mukuninyebera barudo because hazvisi kumake up. Why today? Time yangu ndanyengerekawo kani. Ndanyengerekawo nefriend yangu yandinyengera kuti nditambobhetwe. Apa tuite zvekudini mashe. Ichi unofenyere mari. Tinoita plan. Unzai?